guys. Yes, tashika panonzi Fairfield apa pane memories ndatega ndikukudzai. When I was growing up, taiti every holiday vabereki vedu vaitumira kumusha kwakutu andakakudza iseriyo todzinda kwakutu unodzidzira kufuta mombe nekufuta mbuzi nekudididi nekunodzidzira kurima kumusha saka taifura kwaive nebhasa taikwira raibva raenda kwakutu kwedu raizosununguka basi iroro saka bhazi rauya romira pano atika paibikwa mafresh chips anonaka amendovedzera kuti muri kupaziva here pairwa fresh chips fresh chips rinonaka zvokutodaro. So what I don't know is it still available or not? So guys, follow me, let's check it out. Okay guys, I think one disappointment also. Pana vanhu vataimira mabhazi risunungukora imira kana patodya machips waibva wakasungira kamari vanenge wapuwa pocket money yekudzuru bhauti vanokuenda kumuchaka pana vanhu vataitenga mafresh chips. I'm so disappointed to find out kuti hakusisina paine busy pano. So madha vari kuti ndivo vaibika time yacho and she's no longer doing it. I don't know why, because indetonyatsorega kutenga chikafu mugweri ndikati no kumachips kuri kumafresh chips only to find kuti hapasisina machips. Guys, this is so disappointing. Madha tokumbira kuti ndinobika machips bika machips man tikuda machips. So takumbira madha tosakubika machips guys, but anyway ndipo panonzi Fairfield, right? Fairfield ndo patiri panapa. From Fairfield takwenda ku ziklala panzo Chatsworth. So guys, stay tuned. I'll show you. But Chatsworth, tukwenda tise kwa Gutu kwandakaguma kuenda 20 years ago. I hope we don't get lost. Check you past second half.